Ndoda kutenga moja, ndoda kutenga moja, ndoda kutenga chikuru, ndoda kutenga marume, ndoda kutenga chikuru, ndoda kutenga, ndoda kutenga chikuru. Varipano, Ovamukanya, Varipano, Sheza Maiva Kotirangane, Ocha Maiva Kotirangane, Nodakuanga Goride, Nodakuana Goride, Sheza no Varipana, Wakasoko Varipano, Aranga Tedu Ziripano, Noda Zenga Umoja. Amzore mam, amzore da. Ini ndinaka mangarira Enzro Fakundo na Oliver Ndawani. Muna December takataungana semhuri. Tikazoti atimbofambire Minda yedu. Saka ndakanowana munda wangu wakaiswa mapango nepakati. Hasha chezo ndiani kwe anisa mapango munda mangu. Chibataita tsvagurudzo kwakunzwa kuti imhuri yekwa Neuso yekwa Fakundo yakaisa mapango mumunda chidimura munda wangu nepakati. Ndakaenda pasabhuku ngoto ndikanotaura nyaya yangu sezvairi. Takadzokera kwaRari. Atarezo kuno. Tudazo kuno. Ndakazodzoka zvakare ndanzwa kuti inye imhuri yekwa Fakundo. Ndakadriver ndina Atai Gororo. Ndoti muno ndakataura nawo pakasiyana. Atuda parenya problem ndi. Saka vaFakundo vakatengesera umwe munhu panza anonzi Ncube. Munda wangu vachiudimura nepakati. VaFakundo vari ndo vari apa. Sekuru. Pandakanotaura navo vanoudza comrade. Kana usati kuona makudoza kule mkuu. Kakura mgomo unosangana. Saka ukayo wakaputa mbanje panapa. VaFakundo pandakanovaona vanonditsanangurira kuti muganhu wandakaisa mapango ndichitengesa ndakauratidzwa naOliver Ndawani achiti imi munogumira. Ati atokei pano ndo avasekuru hongu vakatengesera upi anonzi Ncube ari kwanisa kuya ndo ari bisekuru ndini sorry ndimi Ncube ndamutengese ndimi Ncube ndini Ncube ayo Fakundo Ncube ari kuzimpezi ari zimpezi ndokwanosenza vanamutazi ndibaba mndito wangu mamutazi vakakumbira vakati ndoda kumboni murimo ndikati munda ndiwoyu ndika wagarisa ndobvachira mapango uyu mukomana uyu akazouya kwandiro akati iye ndadzura mapango matatu munda ndiwangu asi munda ndakausirwa nabangu ndowandairima imini ini saka munda ndowangu ndiwangu uyu uri kupi
uya ana munda kwedu uchinzia mundu uyu wanakaganana naye kusho direni uya ana munda ndizvo iri baba isoso ndizvo iri kamagarira mune moya munda ndewedu ni mwana wakabana munda ndewedu namutare uya ana munda iko taure munda ukutaugwa nemukomana uyu baba vake ndakavaziva vaijaya vasati vane mukadzi mai veuyu mudyi kwandiri mai vemukomana mudyi kwandiri baba vake vaijaya baba vake mutauya tiurima isusu handiti uchechesanga ari muchiburi uyanga asita aberekwa muda uya uyu vatezera vababa vangu kokasapusapu vana vamwe vari kukumusa kudu chiburi mundi maikorobha yangiwa vakauya vakaurima over 10 years munda iwoyo vaparangiwa vachirima munda wedu uya asati aberekwa kana muti munda wenyu nani ndo baba vangu kana sekuru vako andaona mune vavo aiwa sekuru vangu ini vakazara baba vangu ndo vamudziwo munda vausenzana baba vangu indakazowana weni 2 and 2 vamberi vangu saka todatinda mambo ndoda kuti ndingogadzirisa zvimwe zvokunzi ava vakaona baba vangu vari jaya. Baba vangu inini vakazvarwa kuma 1934 ava ndova 1950 vanoudza dare kuti vakaona baba vangu ri jaya. Anaka mwana iye muchimuona nababa vangu munda 1950 vanhu baba uyu hamuzive vanhu vaiona kudhara vakura anditi indakakura ini baba vake vakatobatwa mumba medu baba vake nehanzvadzi yangu vakaenda kunyara kwamupauso ndofunga vanoziva vanoziva vabatwa baba vake mumba medu isusu ndochiziva mai vangu inini ndevekwandawana saka ndoda kuti ndakusanangura nyaya yemunda changamiri. Baba wababa vangu inini vanonzi vamuchechesa vamakanzwa kuti vakamboita sauti ndo vakatanga kurima munda iwoyo. Vachirima munda iwoyo vakaupa baba vangu inini. Baba vangu vakaurima kwemakorewo. Baba vangu akashayika nguva yehondo. Munda iwoyo wakatanga kurimwa nababa vamunini vangu vanonzi Othini vanovaziva. Vakatovaka tengi mumunda imomo vachida kuita irrigation. Vakachera migodhi yanga yakadzika vakavaka tengi. Mune mugodhi? Mune mugodhi. Yaiva kuti akavaka chitengi achida kuita kugadzira matomatisi chete. Akavaka. Achida kugadzira achida kuita matomatisi chete. Akavaka. Tengi. Aidevelopa vavaka matengi vakachera migodhi yatakacheresa nevanhu vaishanda pamba pedu yanga yakadzika chida kuzotora mvura mumagodhi chisa mutengi yekudiridzisa. Pamunini vangu vakazoshayika kuma 1990. Munda iwoyo ukatanga kurimwa natete vangu vagere avo 1999. Tudatu vachisumudzira ndima tanga kurima ndova zvadii andi mambo nemakorokota nokubira umungotaura histiri yemunda uyu. Munda uyu wakarimwa nababa vangu. Ini ndakataura rimo ndewani ndiwa baba vangu. Ndakatanga chikoro 1948. Munda uyu 1948 ndichitanga kuchikoro. Baba vangu vakanga vakurima munda iwoyo. Kaupa kuna baba vedu vakatanga kurima 1960. Baba veuyu vakatanga kurima munda iwoyo 1968. Baba vemukomana wedu yakutaura. Baba veuyu
ndo vakandisiya wairi mwana waparaingiwa ngodwaro zvisiva ngodosakoo Naye baba vemakoya Hawana kuzambia. aiwa aizoka akuya kuno ngakubvunza ngako akaiswa matengi kutaura imi akaisa matengi ndira akazoisa matengi ekuti aise mugodhi ndikosinai Airani. avairani kunin'ina wouyu vavaisa matengi vakabvumirwa kuti vaitisa izvozvo navamauri kudzirimai kwemakore mangana aiwa vana kupiwa nemichekurima nemichekurima vamodzi rimai chete asi mudandi wedu Okay. ndopane nyaya yekwematengi Gogwara vachikutaura. Gogwara vachikutaura. Gogwara mozatoka mutaura munoronge. saka 1968 ndowakatanga kurimwa nababa veuyu. Kubva ipapo baba veuyu ndobva vafa pahondo. Baba vangu vaive vari vapenyu, baba vangu vari sabhuku, ndo vanga vari sabhuku rekwangodho ikoku nevekwandawana. Baba vangu ndo vaive sabhuku, asi munda uyu ndo vaivatanga kurima. Uyu munun'una wababa veuyu ndiye akazourima mukoma afa, asi yakanga taamuindependent. Baba vangu vakafa 1985 tatopinda muindependent. Saka akarima munun'una ndokuti mukoma aivafa pahondo. Akarima akaisa matengi akaufenza munda iwoyo, akauisa zvese vanhu vepachipuri. Kana tichida kutaura chokwadi naivo sekuru vanonatsoziva kuti Othinele akaita zvose akarima munda ule wavamuchechesi. Othinele akaindingopedzaoka ine handauzotaura muchitaura 1999 ndopandakaritaya ini. Ndaritaya ini ndakauya ivo sekuru avo vaitorima munda wavo uri padhuze ipapo kwandawana. Ini ndichirima dhisemu munda iwoyo wavo une matangi ndikaurima ndikaufenza vanhu vekuchiburi kwedu. Good. Alright, tazvinhu mirati mbobvunza kuti hanzi aibva kuzambia aidzoka neuyu mukomana ava vari kunzi vakazorima 1968 ihama dzamai vake uyu vakabva kwakasapsapu vakambogara muchiburi ndo vari kureva kuti ini pandai kuzambia chokwadiwo ndakauya kumaholidays ndichibva kuchikoro ndauya ndichizovaona asi mavairimamo makanga musiri mavo maive muri mani mamuchechesi panzvimbo yaari kutaura ivo. munda uya ndewedu ini isusu munda uya tatakagandwa newafakundo hapana kumboita munda wamuchechesi pano fakundo neni waya mugani nemugano sekuru vangu ndokwavaigara ikoko imiye zvino muri kune makumi isusu tungoti maminda esiya tungoti maiwe muweni munda uri wangu munda ndikuti makumba munawo munda mune munda ndiri munda usiri uyo kwa uyo ndotitaitogwana kudhaya mindai ndokai ndikoti kuti uyo wakatengeserwa muna uzimplasi aiwa wakuzimplas ndemugaro navo kubva tichitanga kuita munda uya baba uyu baba ake ndovaziva vapakundo mabonzi muri kuitinezi vivava itakuwa muri kuunda anorizikutanganyari makuti muri kuitinezi uyu ane yapeone takatogandurana naye swa avataiwana vachirima kwemuda wavavo ndakagandurana ava mwaziva vivava avari kuseri kwenyu hamwaziva avo ndovaziva zvavataura ai kunyepa here kuti vakamborimapo pakatomboiswa matengi pakanimatengi wantinga takazakazotika naushanda rakaswanana I'm sorry, mambo ni makurukota. Ini nasi ni 84 years. nasi Ini mwana kwa mchechesi.
ndini ndakatakura zvidhina zvaenda paigadzirwa mugodhi umunun'una mwana womukoma wababa vangu. Nhasi ndopototonzwa kunzi munda uyu wanga usiriwo kwamuchechesi. Ini mungati muchechesi kana muchihandizivi kuti vana muchechesi ndevapi apa? Ivava ndimadzima muri vazomunda avo ndo vari kupupura. yes munovaziva ndiri munevana wababa ake avataura ndirega ndomudzi makaona kudhao ava vakaroza mudatobepa kudhao asi vanogona kunyepa ina handinyepegwe nevana ava kweta vari kuza vataura mukuti china avo handiuyana zvedu havana muzve vagareiko kana ivo ngodo uyu vakapuwa munda navo mapfumo vakauima usiri wavo handiti vakaudzoja kumudzi wavo zviya hazvirambiki babeve uyu vakakumbira munda uya waitoati ayo kukumbira kwaukama tatikwa ukama chete vapindasi vakachima pamunda payatezvava vangu kwemakore anodarika 10 years more pamberi. ndada kuvhunza imimi nevavo muri chine chia ava ndakabana vavo minda iyi ndeipira tutani zvenu minda iyi yakachitwa vandawana kwavaigara iko kufunga ayo ndokutivana nyaya iko ndekuti avo ndo vanzi vakaisa waya munhu ndizvo vakatengesa pisi vakaisa munhu tikuona tamunyapedzera nyaya kwamuri ava taura cho ini ndini nyakuenda kumunda uku ndabvunza minda yedu kana asekuru vangu ndikanzi kune munda uri kuzasi uku munda uyu wakasiyiwa nasekuru afa kuno asi vekwamuchechesi kurima kwavakaita vairima sekurenda zvekutaura kuri kuita vandawana vangonzi chingorimani vandatenda ndikatobvisa vamwe vanhu vakanga vari ikoko vatoiswa nevamwe vanhu vandakabva kukweko ndikati ndauda kurima minda yani yaasekuru vangu ndo pandakaenda vandatsvaga munhu anoziva chidreni remunda mugano vandatsvaga vamwe zvikanzi havasirimo vandatora vandawana vataenda kumunda pavanondiratidza mandakaisa namo nematanda imomo ndipfirikidza ndichiti sekuru ndimi unowana mari yezvinezvi tinogona kupota tichirima tose tiri mukati mumboziva havana munda vandichaenda kuzimblades pazvangochena bvayangonaka iri kuti ndakatengesa haisi yekutengesa bodhi yaifana kunge takaenda kuna sabhuku wedu kumudza ndatengesa panhu papi apa hapana kutengesewa kasi kuti nei nhau dzekuti dzevanaiveponyamunokatengesa ndimaive ayo vanga vasingaite kubhadhara zvazvokuti kukumbira munda uchingorimawo saka vachirima muya baba vakanga vari kubasa vanotaura kuti gorero ndandiri kubasa kumapurazi maisenza kukusarwe ndizvoka senza kusarwemurapani patikaubata baba vanhu vaikumbirwa kurenda munda iya ndovanoziva kasi mafika bhadhara ndimaikumbirwa makakumbirwa nani makakumbirwa nani baba vevapi uningi wokufa aiwa zvekuti vaigara mumunda iwo vakakumbirai mai avo munovaziva here vane magresi vaingoticha pane mwana wangu inini aipakana nababa vakavati padhoma sapo ndakauda kupe umbo aripi ambozunza roko uyo wangu kosi munda ndo mudhara uyu pandisiri kuziva manje namakore mangani kura kuengweze kwacho ndakabereka 70 saka izvo zvino kusvika pari nhasi ivo vachibereko vaigoshandisa minda iyo vari mwana aiwa ndovaziva but chandiri kuda kutaura ndechekuti mukadzi wangu kwapatira
achiberekwa akashandisa munda uyu. Ivo vasekuru avagera apa ngavataure chokwadi kuvanhu vakakumbidza munda kuti vakatengesa here kana kuti vakazotaura nadzipa asi munda ndewavo. Vakakumbidzana. Ndikunzwa mumukari kuti ava vanenge vakakumbira kurima here. Avakumbira kunani. Manzwira andaita uya tsanangura ari kuratidza kunge ava sekuru ava vakazotendera vamwe kurima munda iwoyo here. Ndofunga ndo zvacho. Avari kuvasekuru vata. Imimi munhu akakukumbirai munda. Akukumbirai munda iye akakukumbirai. Ndobva mamurega achifenza. Ndobva aisa matenga. Ndobva tamisa mari dzakacheresa migodi. Matenga akaisa migodi yakachirwa ndisi. Makakumbirwa munda nani? Ini ndati ndakakumbirwa munda nabamudiki wangu anoenda kuZimbabwe. Aiwa kuti ivavo kutaura mukudetsana navo. Vapi? Vakamborima Ukamuchechesi vakamborima Rukamuchechesi handambozenda ndakaona. Saka muramba wakumbidza munda Ai. asi vakaurima zvavo. Nditoziva. Mamuripi. Migodi yakaiswa muri. Mambo. Kwakarongeka namambo Pauls aroora kwachivhima akati iye vanatezvara vangu kwavari kurima uko kwakazara mvura, iwewe ngodho une furo rakakura hazviiti here kuti nditorawo natezvara vangu ava ndovaisa kumafuro ako ngodho, iwe ngodho wachitora minda iyi iri kwavairema ndo minda yacho iri kutaurwa iyo. Vari kutaura navamuPausi namuchechesi aive muzukuru wavangodho akanga asara aine bhuku yekunzi ngodho. Ndokuya kwakaita munda iyi. Akachinja pakanzi naPausi vanatezvara vavo vavake uko imwe period 78 ndofunga pakaita vanatezvara vacho minda iyi kana iri yekuchinjanwa minda yekuchisarasara yaive kugedhe rekwaMateni ndopatakanga tichirima isu kugedhe rekwaMateni ndisati ndapinda chikoro. Pavakanga tichirima ikoko vechisarasara vairima vachiuya kudivi rino rekwedu ndopakatauriranwa kuda ndivana handizive ndisabhukwani vekunokokwaneruzu taikuti kuchisarasara ndokanzi vekuchisarasara havangapote vachiyambukira kudivi rekwangodho vachienda kudivi rekuchisarasara. Saka hatichinjanei minda yekuchisarasara vatore iyi yekugedhi, vekwangodho vatore iri kuno yekuchisarasara. Vana vaNdawana vanoti sekuru vake vaive nedumba akadzibara akakura, munda wacho uripo wavaNdawana wavaigara padumba uripo wakamobatana neminda iyoyo, ndo munda wekwaNdawana. Uyu munda wakunzi nasekuru Oliver ndewavo, havatombouzivi kana jere chaiye baba vake havana kumbourima. Handizive kuti mapindwa nei papa kuti mutore chinhu chisiri chenyu chakarimwa namuchechesi chikarimwa nesekiri generation patrick chikarimwa naOthimel chikarimwa menyu, imi mainepi tichirima tose tichichinjana. Havana ndawanaka hatiregei kuvengana nezvona. Tangi rakaiswa gore ripi naye vatete. Tangi imupinda papi panyaya Munda uya ane mundo munda uya muri kuti munda ndowani ndowedu ausorava aiwa avenye wavo vane isusu munda wedu dai kwaita umwe munhu ari munomu asiri wakamuchechesi ndizvoka munda wedu isu taiganhurana naNdawana naMunyamani ndo munda watairima. Ini ndakarinda shiri dzedze
takawisa waya kana vanhu vanozaka nakwachivhima vezviona takaisa waya dzakaiswa mabhera taimhaya tichirova mabhera ekuti shiri dzitiza taiganzirana ukuna ndawana ukuna munyamani pakupinda ava manje vakuti pamunda wedu iwo vakuya vachiti aiwa iyi pisiti yatakakumbidziwa kwamuchechesi imwe yacho endeye kwafakundo ava ndo vakuita witness yevanhu vokwafakundo maiganhurani vavo iste uku taiganhurani ava uku taiganhurani muripo nedumba racho indakariona kwamunyamani vakarepo minda yekwachivhima ndo minda yakaitwa exchange nasabvumuchechesi pakaenda ana vazukuru vedu ana roronzi nanastani vapokawo iyo minda yekwachivhima vekwamunyamani vange vatori minda yekwachivhima asi takaita exchange zvekubvumirana saka muri kupi pamuda kutogwa nemukomana wengawo muda wedu waitokana sekuru vangu ndomuda wakarimwa ndokwaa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  abana kumbeta muda matengu kukono changu etwache chongo twachibate vaisa kuti vaise matomati tukambureka naye kwakuda mbureka baba utira mbureka matomati vachirimire vandoziwa matomati vakakumbira magenerations manzo pakauya chingoti musingavaoni aiwa hakuna nyaya yemodza munofererudawita handida kusi kuno kuna mwana anogara varipo vamusha inini ndine 49 years data nadzo ndiziva kuti munda ndowokwamuchechesi chete kwamuchechesi ndeva uyu 49 ini inini ndine 62 years munda uyu wairi mwana uva yakakasima rongo Tinoziva vatawana tijesu kuti akarinda koronde wani anonyepa wakarinda koronde uyu iko kumunda iko nakoma wake karonde ipapo asi taingozva kuti munda ndiwo kwandawana naotinaye makarinda koronde mumunda imomo ndo first munda watakuma koronde ndiangaarimunda wani aitira munda wabanini wake uripi iwo wakaiva kwa matengi uwo uchiti wakumbirwa kunani ndawana tambotaura vakuru kwandira minda iri kutaurwa iyi baba angu ndovakatanga kuita minda ikoko vanhu vese vasatanga kuita munda vanhu vekwamujikwa iyo divi rese riyai ndo vakatema minda vaibva kurosden kuita minda yavo ikoko kusaiti kwakabuda kwabongo vaita minda yavo minda iyi yakagara isarimwe kwenguva yakakura saka yagara yakadaro munda anenge tokapedzisira kurimwa wakavakiwa nangoni yezvinozvo pakapedzika kuti marameke magenga
achirimira uri munda wani wamai vake vamakiwa mwana wamapfumu ndiyakapesera paazotama achinda kuraini ndopasiya munda iwoyo ndo pakupesera isisongoya tikamba tabva todi toenda kubasa tisisipo ndivaziva steri ndazvinzwa ini zvokuti vamuchechesi vakamborima paya handizvizivei angaenda kuguruwayo ndakandisipo asina baba matangi munomaziva matangi ndakaona aisu akaiswa nani akaiswa maotina asina ndevapiwa baba uyu ndo wakaisa matangi kwemuri kuti vanambogara vaimaisirei vakatozotora mushure mekunge hamene kuti ichitaenda kubasa ramata hameno hamuzivi aiwa tisiye pakadera baba mboimuchengetai ndada kubvunza kuti vamuchechesi ava ndamonzwa vachinzi ndisabu handiti vangasabu ndizvo vaigarepo taigarapamuchaipa pamusha pedipa ipapo vakaita usabu kwari mumba menyu here kana kuti aiwa vakangogara kudzimba minda yavo yanga iripo minda yavo yanga iripo minda yanga iripo yavo ivanayo iri papi minda yavo izvizvi kumusha ikoko iripo padhuziripajamuyo hausiwanika minda yakawanda vana vabodi vangu vakaita minda yakawanda timboona matangi situvakuona matangi pamusoro mambo ndofunga ngazvizikanwe mambo kuti kunyepa mudare imhosva zvinofanira kuzikanwa izvo zvokuti imhosva yekunyepa mudare. Kune vamwe vanhu vari kupa humbo vandoshamisika navo vanenge sekuru vangu vana kutombokurira musha indakatovaona vakura vakatorora ndakura ini avo vari kutaura nhoroondo dzenguva yavanga vasina inini sekuru avo vari kuramba kuti ini ndairinda munda indirini wacho ndairinda kana vakarinda nemukoma wangu iyo tori imwe evidence yekuti nguva yemukoma wangu kuwairimwa futi uchirindwa mukoma wangu ndobva aenda kubhodhi ini ndindaigara kumusha ndairinda futi ndine mukoma mukuru arapa uyo arapo uyo ani magirazi mukoma wangu ndio mukuru wekuti ndewa 1959 avo mukoma wangu muhombe kwandiri nekure havasati vaonawo mukana wokutaura saka inini manje ndiri kuti sekuru vangu baba vorima munda iwoyo baba vangu ofa nguva yehondo varima munda iwoyo wopa munin'ina vakufambirana ndokubata ipapo hati sekuru vakarima munda iwoyo wakazoisa matangi ndevapo aiseti namba 3 namba 3 ndokaisa ndo vaakuonekwa nevanhu ava manje namba 3 ava vakuisa matanga ndinotoshamisika kana vanhu vachinyepa vanenge sekuru vangu vakuti havana kuona migodhi pakacherwa migodhi yanga yakadzika zvokudzika zvezvo nevakomana izvo vanasigadhula vanga vabva kuwangiwo ini ndakura ndakutofudza mombe ava ndakafudza navo mombe munguva imwe chete sekuru vangu havana chimwe chinhu chavanganyanye kuziva chatisingazive nini tabva ipapo ka bamunini vangu vakazoshaira odiwo kuvakamatenga tete vangu ava vakaurima munda iwoyo kubva bakarima teta ndio ndauti umwe munhu abude muno mudare ati akaurima kana avariva vavo after teta wani munhu ati takazourima isati vake kuminda mambo yatingade kuite kanenge katauni saka tinonorima chete kuminda tichigara munzvimbo imwe chete vese vanozviziva kuti sakuna umwe tinovaka munzvimbo 1 we develop our family even mukauya musha medu it is a witness kuti musha yavo uri kudevelop okareba uchiendawo saka munda vakambokumbirwa navaparaingiwa 1965 here vakarima ipapo pamunda iwoyo vaparaingiwa vakaurima munda iwoyo ndopa vakapedzera kusarimwa vongogara vakada nobva pauyo anoti mukoma wangu anonzi akazoisa tangu anonzi otina irimi
baba nambolima andazi yavo ndiye andakaona andazi yavo ndiye akaima vanambolima andazi yavo ndoezandiye akarima aiwa tinoda kutauranga zvakanaka kuti akarima ndini kwete ava asi hanzvadzi yavo mukoma wangu ndiye akarima chokwa ehe akumbira kwandawana ngodo tuita ini ndiye akaufenza ndati sabhuko ngodo pandakarima ini ndiye akafenza munda iwoyo wanga wapiwa waya yave yaiswa naothman sabhuko ngodo murume wamai vari panapa ndiye akafenza munda iwoyo ndichiurima ini ava sekuru Oliver vaka vanoda kungotaura zvisiri izvi ndaitoenda pamunda ivo vari pamunda wavapo tichitotaurirana vari kuti havazvizivi sekuru regai ndinotoziva uyo ari kurehwa hanzvadzi yavana ndo yaive best friend yangu kubvira ndichibva kuzambia ndichiita sei ndakakura naye ndaienda ndichiona achiongeratidza matsima acho iya mazvinzwa here kuti mukoma wavo akafenza munda wakarimwa neavo mazvinzwa anambofenza mukoma wavo waya ikabiwa zvikapera zvakadaro kudhaya paini mwana vatezvara vababa vangu inini pa more than 15 years vachirima ipapo pamunda ipapo avanga vari kupokwa muchirisi kuti munda wayo kanyi mwana vatezvara vababa vangu vachigara kupapeni ipapo ngoto anozviziva sabhuku ndobva wapuwa munda iwo kuti varime nababa vangu ndomuda wairima iwo vanhu vairima varipoka tovadedza vaya aiwa tikugwira vaini ndikugwira ini pazvangu ndega pamuda wangu haita kupangairwa inini inini ndida kutaura pamusoro pehama dzangu idzi kana tichitaura ngatisiyewo peukama nekuti tiri vagarisani ava ndivatezvara vangu ndimuzukuru wangu saka ndaida kutaura ndiri kuona sekuti muchechesi nandawana ndovaakurwisana uye akamhangarira vafa kundo asi pandiri kuona ndepekuti vandawana vari kuti munda wangu ndo wakatorwa saka ndizoti kutonga nyaya yeda kugadziriswa apa ndeyavandawana here namuchechesi kana ndeyavafa kundwe navava ndo ndiri kunzwa kunzi munda wandawana asi ndiri kuziva kuti munda wandawana hauna kumbobatwa uripo hauna kutorwa waklema muchechesi munda watorwa navafa kundwe saka ndizive tsano tezvara ngatisiyewo peukama kana tichitaura tiri hama tiri kudzokera kudzimba tichagara ikoko ndokwatakazvarirwa saka ngatibatsirane kuti tigone kugara zvakanaka sehama ndiri kuti tsano dei mamira muri witness taona vanhu vaviri vakaita vafa kundwa avo namuchechesi inyaya yepitsi yakatorwa pisi ndanzwa sekudaro mapango akaiswa pakati pemunda waodhine Sorry mambo, dauda ndijekese pane pakusina kunzwisisa. Munda wangu wakakura kudai. Wakadimurwa nepakati. Ava vachiclaima kuti PC iri kumunda wavo. Wamunoziva unomugani kudhara. Then kubva apa ndobva vati ndekwenyu ukafa kundo. Nekuti vafa kundo vaiti havachaziva pane migani. Ini ndakatobva kwahala ndikauya ndikaona vafa kundo. Vafa kundo vakatoti mwanangu ndandisingazive kuti ndo zvakazoitika nekuti ndaenda mboenda kumapurazi. Pandakadzoka ndakaona mukoma wangu ordinary akuurima nekuti anonzi ordinary second from last mumba mababa wangu ndiye wemazera wava
baba wangu inini na ava na Benjamin vakurusa vari kumusoro kuti ava zvindimurwa kune vanhu ivavo. Saka ava vari kuti vazodzoka kwavanoenda kumapurazi ndipo vakaona ordinary wokuvaka matenga akurima munda uyu. Ndikatovabvunza ndikati nai sekuru ko makanyarireiko makadii kuenda kuna sabhuku wenyu zvikanzi ndamboziva kuti pakazoitwa zvirangano zvakadaro. Anyway mwanangu chirege ndigozoudza munhu watata atengesera kuti tigona kuti tizomudzorera mari yake sei. Ava ndandinawo vanonzi avanyatawo ndandinawo tina sekuru vhairi vari kupinda kaenda pamusha pacho tiri 3 tunafamba neurongwa tichibva pane vataurwa kufanira vapindure vakanga varipo panhau tikajambira musi watakaenda pavafa kundo takaona mukomasi papana mudhara dhara vakabvuma kuti achamwariya mukomana akatsanangura semasanangura kutamuchichesi vana vakaita muda dhara vakati takatotengesa chiregedza mumwe wacho atakatengesera agogura isu takutotsvaga kuti tione kuti tingamudzosere mari yake sei asi munhu akatipa muganhu ndo pakazoita mukomana aende kwavandawana munhu akatiratidza muganhu wemunda uyu ndioliver ndawana isu tasingatozivi zvemuganhu ndo zvakazoita kuti mukomana ati chamwa hatichifure futi chiona sekuru bhozi ndisekuru muzukuru wanhako ndomba taenda futi navandawana ndopanotaurana nani navandawana achitongoda kunzwa asati aziva kuti vandawana mutembo uri pamukisiyani yakuti aendera achiti kosekuru maitoratidza vanhu muganhu wemunda wedu isu vanzi vemunda tisipo sei ndonyaya ingafambira kuna vandawana. Next umwe wacho vanzi witness ndiye gororo musi watakaenda pavafa kundo takaona mukomasi papana mudhara dhara vakabvuma kuti achamwariya mukomana akatsanangura semasanangura kutamuchichesi vana vakaita muda dhara vakati takatotengesa chiregedza mumwe wacho atakatengesera agogura isu takutotsvaga kuti tione kuti tingamudzosere mari yake sei asi munhu akatipa muganhu ndo pakazoita mukomana aende kwavandawana munhu akatiratidza muganhu wemunda uyu ndioliver ndawana isu tasingatozivi zvemuganhu ndo zvakazoita kuti mukomana ati chamwa hatichifure futi chiona sekuru bhozi ndisekuru muzukuru wanhako ndomba taenda futi navandawana ndopanotaurana nani navandawana achitongoda kunzwa asati aziva kuti vandawana mutembo uri pamukisiyani yakuti aendera achiti kosekuru maitoratidza vanhu muganhu wemunda wedu isu vanzi vemunda tisipo sei ndonyaya ingafambira kuna vandawana. Next umwe wacho vanzi witness ndiye gororo akateerera nyaya dzakati wandei dzapinda mudare. Nyaya imwe chete yandiri kuona icorruption ndo yanyanya, inyaya yemari. Nyaya yemari yakukanganisa ugaro hwedu. Tiri vanhu vamwe chete, ngatidzidzei kusave necorruption. Ukama hwasekuru ndawana nevekwaFakundu kana ndandichizviteerera nyaya yacho zvakanaka, uchaona kuti pane kubatana kwecorruption, inyaya yemari yakapinda pakati. Sekuru ndawana ndifunga vakanga vakandisiya for 2 years. Zvinhu zvese zvaiitika pameso pavo ndaizviona ndakandakurawo. Kungorebesa nyaya, but history yataurwa naTete. Munda ndokwaMuchechesi, sekuru ndawana vane munda wavo, ava ina ndombovaziva. Kutotanga kunzwa kuti kuna vaFakundu handivazivi. 1959 ndichiberekwa maikenya ari padhamu mira isekuru ndimbotaura vaFakundu handivazivi. Ndakatozovafonera musuno, ndaona mukomana akandipa nhamba, ndikati sekuru handikuzivei, madii kuti timbosvika mumbosvika kuno kana kuti timboonana tigare pasi tinyatsonzwisisana kuti problem iri papi, because ina handivazivi. Minda yese itairima all the time. Makore acho mukavabvunza kuti papa vakapedzisira kurima rini ivo personally, havana kana date, havana kana gore. Saka it's unfortunately zviri kutaurwa nasekuru kuti nhingi akakumbira kuna nhingi, hatina evidence
documentation yakanyorwa ipapo and ivo vakanga vasipo vaviri vacho vachikumbidzana vakanga vasipo saka nyaya yavo inongofira pakuti zvavari kutaura hazvina umbowo hwataurwa nasabhuku nevamwe vakuru vari panapa I think ndo unoita hold order ndatenda isura kunoona kuti matanga yashuwa here akamira sei mugani yange yakamira sei ndozvo zvatoda kuona ipapo matauro amuri kuita muratidza kuti uyo akanga itori makore ese matominya handisina mari imivi nemundarauro masangano uyu tine mugani chete hatina neuyo anga ukamani uyu atine munderepa agara asina munda bo sekuru wake wakasikia kutekesa muda huo sekuru wake leo kutekesa muda ama yeye mkazi wa sinyoro wewe baada kuno jinga ndio kama ndio baya kila kwa jinga kana kutoka sasa kuna angatengesa muda usiri wake akataiwa ndio kitu bado kuno mtunza kana kwa so tekesa muda sei sekuru wako muda huu wangu zikaenda kungo iwewe ndio wakapa uyu mkomo na urumunda kana kumpa muda iwo chitora Maria vanhu vakatora vanhu vanhu vatotsinga ndikubate ipapo sino ndikuda kutaura kamuningina wangu asi mchechesi akazoratidza munhu wakutaura kuratidza kuti avasakugumeswa vanhu vavari kutsigirana ava yekongoto Tanzania aiwa changwe mashamba uya kamangara mapinda papi ataona muri pano moshandisika mauya mugara ayo akamangara vapi uvesi wakadero mugari pavo munhu wakuzipulala ndiari kurima ati kana muchida kukana na Minda masabhuku maise mukati komiti wa7 ya mowirana hazvingoti kutaura kwari mukamuita zvisiri pamutemo zvinodetsa munoziziva kuti munofanira kuita sei nekanzo yenyu muchionesana muchipindana muri pamwe moshanda pamwe hapana vanozongobvunza kwazvine mazvita zviri vanhu vese vari musystem vari saka mugaraura makauga vamwe vanotofunga mapuwa mari manyatero mabata sabhuku haasi kuzviziva muri kunyepa kuti makapa munhu ati makapiwa mari aiwa hapana ivepo but ndo kazhinji tinadzo nyaya dzakadero dzakaitwa kwese nanherera mugari kwetinanherera wazara akaenda akanopika ndinozi sabhuku mazira takapika akapika inyaya iyoyo teedzera mitemo inoita kuti musanetsana inoshandiswa pakuti munhu azonzi awana munhu kuno kumaruziva uriko mutemo utsvagei kana musingazivi pauri kuti mutaura navanhu vatoda kuti munhu awane munhu ndiani ano munotaura navo ndiriwe mazobaba mukasaita izvozvo ndozvinokunetsasai maiona nyaya saka tiri kuti isusu itai zvinhu zviri pamutemo mofunga kuti mukapa munhu pamba penyu kuti nyaya yemari panobuda sei mamupa penyu muri kudato chigemu chamungofungira chaitika kudhara but ari kurimba zvamutsamutauro mazviona iri mazvionawo here seko kuti papasina nyaya yopa mamusina mutauro mazviona here seko kuti pamapa hama iyo mutauro wadi pamwe demai muri pambaide vazidona uyo mazounza ari mazona mukatasa makore anga achitaurwa mai avo vakamboti komendawo pane mwe nyaya vachitaura makore
zvava vachinji but maramba kuti mutwazi zvodzokona kuzotishamisa kuti amazivi dai mati nyaya vari kutaura handizivi vati ivo ndovadiamo shuwa mukati munhu ari munzvimbo kuti hamumuzivi iye achikuzivai masikana china mai vaya vairamba kuti murume wavo akadai vakanokupa twana tikasvikonongedzera masikana papiseko nezira ramuri sekuti hamutasiri kunyepa nezira ramuri tinozviziva zvinoitika munamisha munge maitawo plan nemaita kati itai plan dzenyu mubva mazoenda kuvanhu vanozoita kuti zvenyu zvifambe zvisave nemutauro sabhuku committee of 7 vanoziva kwanoripota kukanso nini kuti munhu wese anofanira kuteerera muntu andiriga nyaya yauya musiusiriwo onerangu kuti panapa nevanhu vakasiyana siyana vamwe vari kutsigirawo vamwe achitsigirawo ati pakawiwa kumusha nemunda vamwe vanhu variko vasina kuya vasingati zvemakuru asi chokwadi vachidizvo sabhuku woridza simbi vanouya toti vanhu veraini vakati bvuwa tobvunza ka aimira vamunaziva aimboti vanorima hapachaiku vanhu vakurawo kavari handizvobuda hazvizvo zvakanaka tangamiri pamusoro indotonyaya kufarira nyaya nekuti zvatakaita palaini redu vanoti munhu wakamunyama kwaiwa kwamuchechesi kwaiwa kwandawani kwoitawo kwamakariji kwoitawo kwamageni vanhu ivava neminda yavo vakangotorwa vanopedza hamonta kuti tetagona here naye masakuti tikatonga zvavafana nenyaya inya takavinga kuno taikutonga tiri kwamakake kuti tizoti mhesva anogara pari zvobuda here vanhu vanouya kungwa vanhu vaima munda wedu isusu vachikovapenda anditi munda iwoyo vanouya vapenda kuna maikoropa yaingiwa aiko kuna tekira aiko kumusakuti chiburi ndo vaima munda iwoyo tekira payaingiwa na maikoropa yaingiwa vaima munda iwoyo uye aibarambiku akanaka zvandataura hangu munoona nyaya idzi inyaya dzekuti dzaifanira kutosolvwa at subbook level mushauko vanhu vachitotaurirana but nenyaya yekuti paita mhesu nangodho pari kuita makwikwi ekuti vanhu havadi kuenda kuna ngodho vakwangodho havadi kuenda kuna mhesu saka nyaya yapo ndeyekuti mukada kutarisa even the trend yemawitnesses ari muno vekwamhesvi vari kusaidira vekwambotaura navo vekwangodho vari kusaidira saka chokwadi chai chai kuti chitaurike ka hachisi kubuda nenyaya tikatarisa minda yako chaichaiyo tikatarisa minda yako chaichaiyo avana muntu asabhukurika ayambotaura fomasabhakurwa mamuti ngotererai mangoto vataura but hatichadi nyayo ndovekupedzisira takuda kuita nenzira yekumboita koko plazi hatipedzei anangoto namezvi ndonenyaya kuti mutauro kuita nyaya yekunoma hangu kungotaurawo kana ndandikapota nendapotsawo kana ndagona mambo ngezi indona kutaura kwatiri kuita nyaya yeminda yatira kunya kuibata pavanhu vapasi epo vakatanga nemakomba avo isiri varoorwa zvedu hatingataure nhoroondo mumusha womuchiburi but munda watauga nakesi haya muzukuru munda iwedhi ndakakusenza nenokuma kuti kapiwa mari naotinari otinari akarima chibage chake gore rero chakaora wakavakwa tengiwe hwani watakarima iwoyo hwani iwoyo hwakange wakarimwa notinari wetengi chibage chake chakaora nemvura tikachikohwa chipiripiri inini namaini vangu nemuruva kupiripiri tafenza munda wacho uri wetengi
inoda kuti vayoga zvipatanurei musati kuti makabatana pagwahondo nevazvimirirei panyai vamozvimira pa tinowana anza pe because mungatero muri vanhu vanonzi munopenga muri vanhu vanotoziva ndofunga manzwa zvataurwa nemativi maviri aya. Iye zvinopa tasvika ndepekuti mambo vati ivo nhau yenyu inotoda kuti ndiende pagraundi tinoona miganhu yacho tigokwanisa kunzwisisa tichinyasoona mutongi gava maenzanise. Ngithemba selizwile konke okukhulunyiweyo ngamaqembu amabili achiyeneyo. Esesekumelele ukuthi induna ihambe yona iyebona leyo ndawo ukuthi ingakanani, ebone ukuthi uyiquma kangakanani ukuthi besheye indawo yangikhona. Kana tawana mukana tichakuunzirai nhau yacho kuti zvapera sei, asiwo kana tisina kuwana aiwa tichazongoita zvekunzwa tokuudzai kuti nhau yacho azobudirira apa ndiani akundikana ndiani. Nxa singayenelisa ukuthi sibone ukuthi kahle kahle kuhambe njani endabeni yekuthi bequmelane indawo sizalazisa, kodwa nxa kwehlule lakho sizabe sesizwa ngabanye ukuthi lathi siliyazise singalichiyili lengile endabeni. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami ibizo nguTrizare Sibanda, umaqhoba umavodloza. Masibanda. The Lioness. Nasi ndimuri kudzova seshumba. Kudzova itinzwa.